Hello viewers, thank you very much for joining me. Welcome to Zimfocus channel and I hope I find you well. So today we are looking on the said development. Ya gaitwa ni Zimbabwe School Examination Council Zimsec yekukwidza mari dzebvunzo. Chiti matomesera swabereki matiwadzisa noti mari dzodzo hadzikwanisi kuwanikwa dzisikubatika. Mari haisi kuwanikwa munyika zvinhu zvakaoma zvinhu zvokurwadza. Zimsec yakazivisa nezuro kuti yakwidza mari dzemaexamination fees kubva pa10 bond per subject kuenda pa$190 per subject. Zvichireva izvo kuti 5 subjects dzedzava kudiwa 950 bond. Kana wo wazoda kuwedzera 6 unongoda 1140 bond. Kana wodza 8 subject unongozoda 1520 bond. Kune vaya vanomboti tinonyora akawanda akaita sekuti 10 like 16 unongoda 3040 bond. Tichidzoka pakuti economy iri down, zvetinoziva tese kuti makambani mazhinji akavhara, hakuna makambani ari kuoperata. Then toshoya kuti pavabereki vazhinji tisingavatarisiwo vashandi vehurumende, tichiziva kuti vazhinji kune umwe munhu wekuti pamwedzi ari kutambira 200 bond, vamwe vari kutambirawo 500 bond kusvika ku800. Kana tautaura nyaya ye 1000 bond, titautanga kutarisa vashandi vehurumende. Chiti saka imimi vanhu vezomuseki muda kuti vabereki vararame sei, tizvifambise sei, nekuti semuenzaniso kune umwe mubereki one ari uloja achada kubatira mari yemvura, mari yemagetsi. Mari yacho inobvepi? Lesei pamunhu ari kutambira $500 and kurwadza kwazvo kuzvakaitwa nezvemuseki ndezvokuti mari idzi dzataurwa dziri kudiwa. Kana uri kuda kunyora muna June this year, due date is 28 February, which means kwasara 20 days left. Then for November the deadline yekuvhara is 27 March. Azvinhu zvakaoma kumunhu achidi kunyepera. Nechasa kuti izvo zvizvo maresults eform 4 akanyorwa muna 2019 akabuda. Vazhinji vabereki vanga varurutsana nemari dzeA-level vasati vambozorora, ndopabva pakwidzwa mari izvi. Zvichireva kuti kudzidza muZimbabwe ragoridhi kwagood kuenda kuchikoro. Chiti kune vari kuenda kuchikoro pari zvino vakomana dzidzai nesimba kuti mari dzevabereki venyu dzisaenda dzichichema, nokuti kwezviri kuenda kusvikaramba zvakadaro washoma uchaenda kuchikoro. Chasa kuti kupenyu kumamisha especially nemuno mataundi zvinhu zve zvakaoma, like mapay like uchitambirawo 200 500 unosevheva sei? Hapana chaunokwanisa kuita, unenge wadzvinyirirwa nekukwidza kwakaita mari. Saka tichingoti vabereki vazhinji vari pakati pekuchema kuti mari iyi yakwidzwa zvakapetwa katatu, yakawandisa. Nekuti tikada kuti tiende painterbank rates, 190 bond inogona kurenja zvekuma 10 years. Saka inozvaureva kuti pari zvino before 28 February kuti unge uchikwanisa kunyora maexamination ezimsec unofanira kunge wakabata $10 per subject, iwe uri kutambira RTGS. Saka hazvisi kumeka sense. Chingoti kuno vanoona nezvebvunzo izvozvo kana kuti vane masimba acho aiva ngavapindire kuti mari idzi dzidzikiswe, nekuti kwezviri kuenda ndokwekuti kana kuti mwana akashayirwa mari yekuenda kuchikoro, mukupedzisira kwacho kana ari mwanarume achapedzisira aita ambavha kana kujoina materorist arunetsa arikuzikanwa nekunzi mashurugu. Zvimwe chete izvowo nekumunhukadzi kana zvaramba chipfambi chinozara, nekuti munhu anenge achida kurarama. Saka Zimsec inofanira kudzikisa mari idzi, nekuti kukwidza havo havarambi zvokwidza, asi vanofanira kutanga vamboita overall search kuti iko zvino izvi munyika one varimbotambirawo mari yakadii. Iko zvino izvi mateachers ari kuchema nemari kuti mari ishoma, ipo ndopava kukwidza mari kusvika palevhu yakadai. Zvireva kuti washoma vachange vachienda kuchikoro, kana kuti vashomawo vachange vachizonyora iyoyo maexams aya. Chizevo zvakare kuti kune vamwe vaya vanonziwo maslow learner, unenge vadisadvantage and sekuti kana kuti pakanyorwa maexams havasi vose vanopasa. Asi kudhayira zvazvinyora kuti vaiziva kuti ndikafeira ndogona kutobata June kana November, asi kana mari dzichinge dzadai so zvinenge zvarema. Tozoka zvakare kuti uchiloja marendals iko zvine zvimarendals akakwira, mvura yakakwira. Kune vamwe mvura dzato kuma 200 bond, 250, 300, zvichienderana nekuti muchanisa sei. Zvimwe chete zvine magetsi. Sase zvakaita magetsi unogona kuti tokunotsvaga huni. Saka asi pane zviri apa hazvikwanisi kuti tinge tichiita kudaro, panotoda kuti
papindirwe hurumende ipindire mari dzitsitsige kuti upenyu hwevanhu uite zvakanaka nekuti kune zvino izvo vanhu vari kutambura mune dzimwe nzvimbo mamwe magwere akatotsva vanhu havana chekubata upfu hakuna upfu hwacho kana huri kukurudhura iko zvino izvo 10kg iri inzi 100 pounds uchifunga kuti iwewe unozozvibhalansa here unenge uine mhuri uine vana 3-4 vese vachida $190 per subject unovadzidzisa nei munogara pai zvikaramba zvakadai vazhinji vachapera kuenda kumusha nekuti patasvika upenyu hwaoma tinoziva kuti kudzidza ndiko kunosimudzira vanhu osaka zvichinzi ramangwana riri mune vechidiki asi kana zvadai so vechidiki vanenge vasina mukana wekudzidza nekuti kuchikoro kuchange kwakubva neshoroma kana kuti vana vevapfumi vachange vachienda kuchikoro vazhinji vachakonewa nekuti mari idzi dziri too expensive saka ndonyaya yata tinoda kungoshiya nayo zvakare late deadline yacho yakataurwa ndeyekuti mari yacho inenge yatodhabhurwa inenge ya $324 paall level then $443 paall level subject saka hamene kuti munozviona sei mari dziri kunetsawo I don't know kuti makwidziro akadai so achine rudo here pakati pevanhu kuti zvakamira sei asi tinoimba kuti vanhu vazhinji vakachema chema zvichagona ita zvakanaka asi pakashayikwa chenji kwetiri kuenda kudzidza kuchange kwava kudzidzwa nevanhu shoma shoma vane mari so ndozvananango ndinongoshee nemi I know kuti kune vabereki vazhinji vari pakati pekuchema kuti mari idzi vari kukwenya musoro vari kushaya kuti vochidi nemari dzakakwidzwa vari kushaya kana chekubata iko zvoizvi like unogona kunzi 50 pounds imari isingatengi chinhu asi ukanzi ibuditse haiwaniki nyore ndozvinhu zvokunetsa saka kukwidza haarambi dzokwidza asi sekutokubva pa$10 kuenda pa$190 waifanira kukwidzwa kana kuendawo pa$40 at least zvazvirinani $190 yakawanda so I want to thank everyone for watching and also ridzi nevabereki vanoti vakatya madzwa nehurumende iyo yakwidza mari yebvunzo dzeordinary level neadvanced level zvakanyanya izvo vanoti zvichatadzisa vana vakawanda kunyora bvunzo idzi godwin manguzha anoti panyaya inotevera bandiko rehurumende rinoona nezvebvunzo rezimbabwe school examinations council kana kuti zimsec ranyorera zvikoro zvese munyika richizivisa nezvekukwira kwemari yebvunzo dzeona level kutanga muna chikumi chiziviso ichi chaonekwa nestudio 7 chanyorwa nemutevedzeri anoona nezvemari muzimsec amaizet muzenda chinoti chidzidzo chimwe cheo level chave kuita $100 emadhora kubva pamadhora 10 kwozoti chidzidzo chimwe chea level chakwira kubva pamadhora 15 kusvika $350 emadhora zimsec inoti vanoda kunyora bvunzo muna chikumi vanofanira kunge vabhadhara mari iyi musi wa28 kukadzi bvunzo muna mbudzi vanofanira kunge vabhadhara mari iyi musi wa27 kurume usati wasvika vanononoka kubhadhara mari idzi vanozobhadhara $220 emadhora pachidzidzo chimwe paall level kwozoti madhora $432 paall level mumwe mubereki asina kuda kudomwa nezita audza studio 7 kuti hurumende iri kuramba ichiomesera vabereki avo vakatoomerwa nechakare izvo zvataurwa hazvikwanisiki vanhu vari kumhanyisana nefees izvozvo vomhanyisana zvakare nevana vamwe vari kuenda form 5 zvicharisai madates ari kunzi ari kuvharwa mari inenge yabva kupi mari yawandisa vabereki vari mbotambira mari indastri yakavharika kai muri kutondera vamanguchi taurirai the powers that be kuti hazvigoni zvavari kuita vashaisha hazviite izvo mumwe mubereki wemuharare vasten nyatsanza vaudza studio 7 kuti vashamisika nezvaitwa nezimsec sezvo zvichipokana nezvakataurwa nebazi rezvedzidzo yepasi iro rakati mari yedzidzo haifaniri kukwidzwa zvakanyanya kuitira kuti vana vese vawane dzidzo nyaya iri kuitika ndeyekuti zimsec haisi kuteerera zvotaura hurumende hurumende yakabuda pachena ichiti mafees ngaasakwire zvinoreva izvo kuti even nyaya dzemaexam fees hadzifaniri kukwira asi tiri kuona zimsec iri kukwidza mitengo yekunyora zvidzidzo mutungamiri wesangano rinomirira varayiridzi vekumaruwa reamalgamated rural teachers union vaobert masaraure vaudza studio 7 kuti zvaitwa nehurumende
kurambidza vana vevarombo kudzidza munyika. Tiri kupa Zimsec nguva inongokwana kuita mwedzi umwe chete kuti igadzirise nyaya iyi, vanhu vakwanise kuregister vose, vakwanise kunyora vari muzvikoro. Kana vatadza kudaro, vabereki vose vevarombo nesu varayiridzi vanoshandira kuti dzidzo iwanikwe nevanotambura, tichange tichizobatana tichimeka shuwa kuti hapana munhu achazonyora dzidzo kana varombo vasiri kunyora, nenyaya yekuti hatingati vana vedu vatadza kunyora dzidzo yeCambridge. Tovanyema zveyedu yemuno, hatisi kuzotendera zvakadaro zvichiitika, ende hazisi kuzoitwa under our watch, and we are warning Zimsec kuti iise house yayo in order so that education remains accessible. Bandiko revarayiridzi vechidiki mune rimwe remasangano anomirira varayiridzi reProgressive Teachers Union of Zimbabwe rashorawo zvaitwa neZimsec, richiti vabereki vakawanda havakwanisi kuwana mari iyi. Kunyange hazvo mutauri weZimsec Nicky Dlamini abvuma kuti ndizvo zvaitwa neZimsec, aramba kutaura zvakawanda achiti nzvimbo dzese hadzisati dzaona chiziviso ichi. Gurukota rezvedzidzo vaKain Matema varamba kutaura neStudio 7 vachiti havatauri nenhepfenyuro ino. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini.